Clash takaona ngechiwa akazopanirwa pasi nakhona ngale. Munoona ngezvinhu zvakaitika wemi maona makaita pane any sabotage here zvakafamba sei pane pamakaitawo mistake here chii chakatsoitika timbotsanangurai timbonzwe from wene wazvo. Kona ngale ndiyakatanga kupinda yangu yekuti ndipinde ini pastage pakatanga kuita kunge pane vanhu hobha uri kuita noise here pagedhi paipai zvekuti ndakadhilewa pagedhi ka panhu pasina kana 20 meters kuti ndisvike but feed yakabata gedhi akadai patakutondoona inini ndiri pamberi. But pane imweni inonishamisa kapana Katarina naColorful wese vantu makawadya mndana muri main actor izvo zvakudana naPlatinum Prince Colorful mamazvinzwa ndo latest iripo izvozvo. Platinum Prince ndobe Platinum Prince umuziva ndururani ndobe confused nomuziva ndambomunzwa asi unombonzwa usonga yake kana vanhu ndambomunzwa because ndururani kuna confused kuna Platinum Prince. Platinum Prince anomuziva amusina mambonzwa nezvaka anoita anotamba basketball. The Republic of Zimbabwe, get ready for the first time ever. Highly anointed Isaiah Ignatius is coming for powerful 2 days life-changing crusade. The time has come for you to see the supernatural power of God in action to bring healing, deliverance, freedom, and blessings and breakthrough. It was foretold that when Jesus Christ comes, we'll be saved. The blind will see, the lame will walk, the demon-possessed will set free, the afflicted will be liberated, the poor will be blessed. Jesus lives and still works wonders today. Join highly anointed Ignatius for a powerful crusade from 12th to the 13th September 2025. Zimbabwe. Destinies will be restored. Finances will be released. The broken will be comforted. Zimbabwe Crusade with God's highly anointed Isaiah Ignatius. Entry is free. Be there. Right. Salibonani, welcome back again. My name is DJ Sparks and I'm here with Mbida. Guys, munoziva kuti Mbida ndakambomuita interview last time and nandina Zigo, big up yourself Zigo. Saka pane zvinhu zvakawanda zvatakataura ipapo, saka zvimwe zvacho tichazvisiyira panapa because kana pachinge muchida zvimwe zvatakataura ipapo munofanira kuenda paYouTube channel yaZigo then muno check out that interview. Yakaipa mahwani vayo. Then after ipapo pane zvinhu zvakaitika, pane maevents akawandisa akazoitika, kukabva kwazoita Clash Mbida versus Khona Ngale. Then pane zvinhu zvakawanda zvakaitika, ndakazombohosta Colorful na ndakangona zita rake man, shamwari yaColorful yaenzani kuzvira Katarina. Then after ipapo pane zvinhu zvakawanda zvakazika zvakaitika, saka chazimbonzwa nhasi plus music wise kuti zvikumbofamba sei, madhiri ari kufamba sei. Saka Mbida ti wagwani DJ Sparks mukita sei hamidea ndafara zikaite mudhara kukuhostai panapa kukuonai mudhara 2025 ari sei mawex ball tungopusha 2025 ari kukutita sei 2025 we go let them know kusvikira apera man. Ari sei mawex pane zvinyo zvikungundengo here zvati zvambobudewo mavideos mukita sei mangoma ndakamboburitsa mamwe mashure mavidhio ndinandiri kugadzira. Alright. Mavidhio ndinawo andiri kuda kuburitsa manje. Alright, saka ma-producers amukushanda nawo ndanani so far 2025 uno? Genius Mentor. Pane mfana wangu anonzi Frankstein, Rasniga, Q-Sport,
DJ Ino, Yeah man, DJ Ino. Simplex Music. Yeah man. Kuna Simba, kune mangoma edu futi koko ari kubuda mamanja amabviravira Mawana ndizo. Scotland. Scotland. Yeah, man. Scotland. Yeah, Mabviravira ndizo. Aiwa mabviravira. Awa, nice mdara. Mdara ka mawex tomada because but artist watinotemba watinoda singaiti satoda kuti mawex aramba achibatika sapa social media muri kubatika batika Pa social media tiripo. alright Social media maplatforms ese tiripo. Instagram unongotsvaga Mbida D official 2025. 2025 Pane zvimwe zvandakabudisa ipapa zvima-Instagram 2025 nemamwe manyu Facebook, but vanongosicha chingoti Mbida D official 2025. alright daukuti tinokudzosera kumashure mbijana paclash ya2024 yamaiclasha nakhona ngale before sandabvunza mbunzo wangu muda kuti chii about zvakaitika that day. Do you have anything to say kumafans ako ananganzwa udanzwa lembili chichaka muda kuti chii because clash takaona chiwa akazopanirwa pasi nakhona ngale munoona zvinhu zvakaitika wemi maona makaita pane any sabotage here zvakafamba sei pane pamakaitawo mistake here chii chakanyatsoitika timbotsanangura timbonzwe from wene wazvo mwene wazvo. Hapana stereke ndingatauri ndofunga makangozviona mafanzi angu chokwadi vangangochiona ide munhu anonyatsoziva zimudhanzi cheche chokwadi anotochiziva because tikada kutarisa kuti Mbida wacho akaimbei paclash papai hapana anokwanisa kutaura kuti Mbida akaimba kuti zvakati tobva tati ko uyu wacho akaimba kuti chii hapana anokwanisa kutaura kuti akaimba kuti chii Indokwanisa saka zvinhu zvanzvine indokwanisa nga maya ichimbondudza ureti iwe wakaimba pakuda help kona ngale wene ndomuisa musherufu anditi then kona ngale akaimba kuti zvone yasikani lavenda tititititi ndakangana wangu bati ndo sapane mbatembo samuti chinhu chakafira pape chii chakaitika ndikubvunza kuti pane patoimbo here vavo imi maida kuti clash iitwe sei sekona kwenyu mimi chii chakaitika hapana kuimbwa here taifanira kungoita maitira atakangoita pakutanga but apa manje pane imwe ndari yandakazorwa nekumashure yandaisaziva inini taitoti tiri pamwe chete but pane vamwewo vaitofungawo zvavo zvavo kufunga zvavaida kutoita vachitondirongera inini but mafanzi angu chokwadi vanochiziva. alright chii chakanyatsoitika maybe pane mamwe mafans anongona ngachifollow this platform asina yatsoziva kuti chii chakanyatsoitika mamatsanangura chii chamairongerwa kumashure zvii zvanga zvayatsoitika pano. Chekutanga ndechekuti inini ndakasvika kumangoma nditi ndakuda nguva yangu yekuti ndipinde inini kona ngale ndiyakatanga kupinda yangu yekuti ndipinde ini pastage pakatanga kuita kunge pane vanhu hobha uri kuita noise here pagedhi paipai zvekuti ndakadhilewa pagedhi ka panhu pasina kana 20 meters kuti ndisvike but feed akabata gedhi akadai but akutondoona inini ndiri pamberi 30 minutes akavhara gedhi andikona mafanzi ari kuti ari kudhini andikona akutoti mufano uyu akuda kuita futi last time yakaita kuti akadedzwa akaramba andikona vagara tonigadzirira daka nechi nemafanzi ndisandaira sei ndakwira pastage andikona plus iwo pepeka chitarisaka vanhu vakunosimbisana kabig up masoja chichipepe ndo kangirinzika ndikukutaurira kaike waise kachaneo kacho ikaku tasamaka kamaflash anga akarohwa pepe pastage vakatorongera Mbida. right sa video aikuvharire chii sekona kwenyu mangona ngefideo aikuvharire chii chii chaitika chii chaita kuti chii chakutarise kuti apinde mafanzi anozviziva izvozvo kuti chii aizviitirei zvaaizviitira ndo zvakazoitika zvezvo kusaka kuti akakuvhiringidza kuti panenge mazopinda pastage pepe vanenge vakachidzwa ndakutonga ini ndikuita stubborn alright anozoti artist akanzi akuuya pakazotora 5 minutes munhu iye achingonzi ari kuuya vanhu vanoramba vachifarira vananoboekana andiona alright sa ndo maonero amakaita zvinhu zvakaitika imimi aiwa asiwo maonero ndo zvakatoitika apa tisazvikuona
Alright, ndaibata. Alright, saka dara imamuonere kuti even appearance yamakaitawo papakarwa chisoja zvasina chekuita futi neappearance here zvamamakapfeka appearance like inini ndaifunga kuti maybe dai makauya makarova kana imwe Gideon, imwewo Gideon, iwe imwe Gideon yakaipa isiri yekuti smart edu yamagara muchikiya. unogona kurova Gideon nje but ndambokudza zvekuti ndikakubvunza kuti Mbida akaimbei unongotara zvotaura baba. So you feel like hamuna kunyatsopiwa enough time yekuti munyatsopedzerana? Zvinhu zvangu zvakarongwa zvakatopera kudhara sezvaitwa. Alright. Chinhu chevanhu chachakatorongwa kudhara chekuti Mbida akauya tichazomukopora soto nemundaitondaiwo. Alright. But munobvumei kuti pakadyiwa paclash here? Inini hangu handachandoziva. Mafanzi angu chokwadi ndo vanochiziva. Mafanzi zvanoita manje toti akasangana nemamwe mafanzi anenge achiti aiwa Mbida akadyiwa, vamwe vanenge achiti no anyazopiwa time. Aiwa apa hapana time, hapana smart, hapana chii. Makasapotechwa? Handambosapotechwa. Saka mukuti chii Mbida? Ndakapinda mutrap. Wakapinda muchinjewani? Kunyatsonzwisa. Zvisina chipazi mukati. Pane vanhu vanga vakatondigadzirirawo, ingwani wakatoona kana kuredhiyo pepe. Kona ngala akatopinda muredhiyo ndiri painterview yangu. Pakasomurova pepe? Aiwa baya ndamborova munhu. Chii chakaitika? Mafanzi angu anozoita iwa inanduwe vanhu. Saka chii chakaitika alright? Chimoti chitiudzai chokwadi pamwe maybe hamuna kurova munhu. Kanga rikaskiti here? Iwo unouya sei kuredhiyo iwe kuinterview yangu? Maona ngobudikira ka but sei azvi unozva zvinongoitika mumangoma zvekuti bodzona una kuati kunoitika zvese zvese maona ngozvinokera azongopfekera azviti anga atondirongera bvunza kana madvibe anokudzoti akandorongera aona munzwere hanzi handisi Mbida wamakaita guu sake kunzi maita guu ndeipiwe iwo remugeto kati nditaurirewo chokwadi guu ndeipiwe kaskidi ndosakandosiya guchi pamwe maybe the definition isiriyo. Aiwa ndakubvunzeiwo chii chinonzi guu? Aiwa iwo chinotsanangura definition yako. Aiwa nazoda kutsanangura ndakubvunza kuti chii chinonzi yaikuti ndekuti ini ndini kuinterview iwewe. Aiwa but madvibe pakati chii akati handisi Mbida wamakaita guu. Kasanda kubvunza kuti guchi katozobvunza madvibe kadhiri kanenge ari kumashure kanoti kaskirika voita ngoiramba kaka definition yako. Aiwa ndomboiramba because guu ndozataira kana kati kaskirike kuchi andikona ndoguyo saka ndiyo zvamunobhelieve kuti makarwa guu, makarwa kopo. handifunga kuti ikopo iguu yakamecha kopo haifanira kumecha. Alright, but still zvakaitika guu yarongwa zvakarongwa zvakaitika. Ndakaona ndirimwe video ndakaita ndichipopota so after ipapo pane mashows amakaita takazoona imimi makuita se makutemwa nemakeni. Unoti guu futi yanga yarongwa makeni kana kuti onaka pepe vakatokanganisa mafanzi angu andikuona mucity sports afideo akatokanganisa mafanzi angu because mafanzi angu ino akatofunga pamwe Mbida akuzvigaira nekuti takamuwinisa mota nezvimbida kuti akadedzwa pastage ada kuyanguva dzaanoda akada kudai anodai anoita zvaanoda mafanzi anototsamwa anozi mafanzi adi izvozvo because ndo vanhu vakandisumudza kuti ndisvike pandiri panapa kuda kwemafanzi, kuti ndisvike pandiri panapa kuda kwevanhu vari kubudirira, kuda kwevanhu vari kuDZ, kuda kwevanhu vari kuchitungisa, kuda kwevanhu vari kuMbare, kumabvuku kwese kuChipinge kana kwaMutare, kuti ndisvike pandiri panapa vanhu ivavo. Saka vanhu ivavo vakaona kunge inini futi ndakuvavhairira wakuita chaAmerican hazvibude mushi, hazviperebo nemafanzi because mafanzi edu ndo atoimbira
ndo watinogezera kuti titonopinda mumastudio kana kuita sei, zvinongoenderana nemusic tichizviitira mafans edu. All of this is entertainment. Mukuona mukuru, zvese zvatinoita zvezvi tinozviitira entertainment. Andikunzwa entertainment tikuitirani mafans edu. Saka mafans edu akaona kunge isu takumarasisa, unomaziva mafans ezimudansi anomboita patience but haana dzakareba patience, one is issue. Alright, saka mukuti zvikuzotanga kutengwa nemakenya kuti ana fidhio wanga wavhiringidza mafans kudhara, saka zvakuitika zvazvo vanga vatovhiringidza mafans tiri kuitira inini, ndosakaona kuti ndini ndakutenga. But musi weClash uya ndakazonzwa makuzoti musamuteme uyu, mafunga ndi anonga kutengwa paipo baba. Hapana boys dzangu dzandaifunga pamwe ndodzukukana makeni. Alright, saka ngakuti boys musaitese samuteme mandipedzi naye. Apo ndakana vamutarisa vanokudza ndakatotaura kuti musamuteme. Ndakawanza kwamutarisa kudai vachiita kuti musamuteme. Alright, right, saka ndakazokuonai makuita live muri mese, makazokuonai muri mese nakona ngale. Are you now in good books? We are in good books. Zvekutodaro ndezvebasa. Inini nakona ngale ndezvebasa, hatingazobatira nematemo kamusic, ndezvebasa. asi music macho mam good books here zvokuti zvitoona ngoona kana any collab unazongoya kana imwe nyowani kana takatozvitaura kuti around tikatozvipfuma. Saka chichikuita sei kuita collab? Ticharita God's time, nguva yaMwari ndiyo yatinenge takamirira inosvika. Hatingamhanye tiri mukombe kana kutobva bhasikoro mukombe uchida kurumidza zviko, hazvibudi. Alright, ndakazomboita interview nakona ngale akati mukona mukoma ingwenyaya yekuti Mbida anozvikudza, dai angari yakawina isambobvuma kutombolinga-linga neni, but hapaakunoda kutengwa nemakendo saka akubvuma kulinga-linga neni. Mukoma anozvikudza ndezvikudza handi ndii ndakatotanga wina mota. Dai ndaizvikudza ini ndakazoiterei muClash naye, dai ndaizvikudza ini. Amen, sachi ndidzo nyaya dziri mumastreets, isi tingori papa kudzibvunza kwamuri dziri asi pane pamwe kuti iconversation amona zvobvuma zvekutora mari but iwo achiti mukoma anozvikudza. aiwa ndozvikudza papi? Dai ini ndaizvikudza ndisina kuita Clash naye futi, dai ndakutoti nini ndaamombe handingaClash, handikuona ngoma but ndiri mudiki handisi mombe, still yangu pamusic ndichitori mudiki. Pane zvandiri kuda kutodzidzawo nezvandakadzidzawo nezvandiri kuda kutoonawo kumberi, handisati naamombe mumusic industry. Aiwa ipapo anenge akatonyeba, handisiri munhu anozvikudza. Alright, pane ngumbunzo wandinawo pane mufanira kunzi Junior Spraga, mumamo munzwawo moti uchii naye muchinzwawo music yake nezvaikuita. I know kuti vanhu conquering vanofarira Soldier Love vanoda Soldier Love havana kubatana, no two ways. I know kuti havana kubatana and bode makabatana ka chimbono conquering family ichiita zvimwe zvinhu pamwe chete kuti asinde sese, but munomuona sei mufana yayo, unomurito sei? Junior Spraga munhu wekuti kwakabva nokuziva iwo uri kuchitumbisa. Junior Spraga anga tori mumaoko maSoldier Love, isusu tisati kutomoimba. Saka zvinhu zviri kuitwa naJunior Spraga izvi zvinhu zvaakashandira for a very long time, zvekuti zvinhu zvekuti vanomaka vanhu vasingamuzivi kwakabva, andinonzwa but munhu anoziva kwakabva Junior Spraga anokutaurira kuti aiwa akashandira kudhara, zvese zvakutoitika izvi zvinhu zvaakashandira kudhara. Junior Spraga anodeserva kunzi arire muZimbabwe, anodeserva because tikada kutarisa music industry Junior Spraga anogona kunge atoneka na 11 or 12 years ari muindustry achitomhanya ngoma, saka hazvimakike zvazvo. Vanotomaka ndo vanenge vasingazivi kwakabva, but isusu tinoziva kwakabva mahanuka, aiwa anodeserva.
Alright, ko this year muri kuenda kuCity Sports, tikuona City Sports Center yatosvika. City Sports Center yatosvika, ndofunga 2-3 days from now yatosvika, ndimusi wa 31. Muri kuenda here koko, muri kuperforma here, Aiwa, City Sports tiriko. Alright. Aiwa, Mugomba tiriko tikuperform. Saka muri kuenda nezviklashi zvazviya kana kuti mukuita sebo zvanzi kune mastands 2 Prophet kuda kwashe Jose wakati no this time tikupa mageto youth 2 mastand, one achienda kumusikana, one achienda kungoma. Saka muri kuklashawo here kuti mutore stand ngati malevels iwayo makamapfuura kudhara. Handina malevels andingati ndakapfuura zvangu, but handisi kuclasha. Apa ndiri paperformance, ndichangorova 5-star performance. Stand havanondipa hangu stand, ndiri paperformance ipapo. Chimudhara changu vanoziva madhara angu ekumusoro. Taiwa ichi chibaba chedu Mbide, andokuona kana baba nchijambisa mapostori tiri kuGlenville. Saka hapana, tikuita zvinhu zvakanaka. Tiri mumwe mugwara, tinosanganawo nemacheni edu, tinosanganawo nezvedu zvinonzi ndezvaMbida, tongosangana nazvo muroad, totenda Mwari. We do the work and pray for better. Hapana chimwe chinhu chatingazombode chitakapuwa chipo chekushandisa kuti tikwanise kuwana imba nekuimba, tikwanise kuwana mota nekuimba, totenda Mwari. Alright, aiwa makapenga ipapo. Pane zvinotaurwa after ipapo, takaona vakawanda mwaitaura kuti mota dzamanga makapiwa dzadziya dziri zvidhura, hadzichafamba. Yenyu mota yekufamba here muchinayo here kana kuti hamusisina mota? Yangu mota ndinayo itofamba. Mota yangu inotofamba. Vanhu vanongotaurawo zvaunoda. But ndakazoita interview naMalot. Malot achiti Mbida mfana wangu yayo, mfana wangu Mbida zvekutodaro, but mota yake yakapiwa haifambe. What's your response? Ndopandoona kuti yoga inyaya, because kuti wakona toenda panapa ndatoona maki yangu yemota ayarapa. Oyo. Handitaure zvonzi hanzi mota yangu haifambe, iye ichifamba. Ende inini handingazofa ndakadhisa mudhara chipasa, because inini handifunge kuti inini ndanichabata mari yekuti nditenge motikari. Ritori rimwe level rakandiisa iro rekuti ndaisakwanisa kurisvika zvemafanisi. Motikari hachisi chinhu chekutamba nacho. Handingati hanzi inini chipasi akandivhara, because ndoti akandivhara papi, ini ndisina kumupa mari yekuti ndoda kutenga mota. Ndoti akandipa mugweche papi, inini mota yakauya mumaoko angu iri nyowani. Vamwe vanhu vanongotadza kubata zvinhu zvakanaka mudare maiziva. Plus munhu kana wapiwa mota iyoka chishanda kaiwe kuti ukwanise kusevhisa mota iyo, ukwanise kuita zvese, ukwanise kudai nekudai. Handingoona, but vamwe vakungopiwa mota wobva ngogara, vakuda kutorira nemota, but mota manje painofa papai haukwanisi kuwana mari, because hausi kushanda, mashozi hasi kuroveka. Saka uchiona inini yangu ndakaiwina 20 chii mota iyo. 2023. But handioni. Saka inini pane vandiri kutadzira, chipasi pane chakatadza. Aiwa, hapana chakatadza. Handikuona vanhu vanongovenga. Chairman, saka big up Dara Chipas. Fore nefana ngeyoringa. Suze ndiri pagraft ikari. Balance it up. Chungoisa la silent boy unaringa futhi. Yeah. Yangu ndimwe nomboringa futhi. Yangu ndimwe silent boy. Alright, tada kuti I think ndapanzwisisa nyaya dzemaklashi dzemachichichichi. Saka mukupromisa vanhu mabvirawira musi wa31 yo ma1. Musi wa31 ma1. 30 it's 30 August. 30. It's 30. 30 Saturday funanga 30. Kasukanga 30. Saka ndikuya nebaseball bet. Alright. Because vamwe ndovaisa patarget. Yeah man. Ndobva ndavakwesha kunge Colgate. For ndiri kunamirira kunge magnet. Ma1. Yes. Aiwa mudhara, I wish you the best. Kana performance yamucharohwa mudhara ndikutoitembawo ndendiriko personally, ndendiriko mugomba mama ndichijamba ngoma ikona zvekutamba, because ndane makore sina kupinda mugomba alongside Boss Gaga. amani Boss Gaga. Boss Gaga vanenge vari panzvimbo. Alright, asi mukushanda na Boss Gaga mazwana. Yeah man. Alright, big up Boss Gaga. Boss Gaga. Boss Gaga aita kuti mafoni achapa mageto youths. Ndozvatinoda izvo, toda kuona mageto youths achisimudzirwa, mageto youths achiendeswa kumberi. Saka
Boss Gaga, big up on yourself. Makaiba mdara. Yeah, bro. Alright. After this zvakaitika zvaitika, ndakazo hosta ndakahosta Katarina panapa na Colorful. Then Katarina ndakuzonipa makaenda kuUK paipai. Makangouya makamupa mazimari yese. Mazi makampa 5 yake kuti ndiye kuti unonaka. Ndabata mvura. Ndabata mvura. Pane zvimwe kaSparks. Inini nyaya andakanabasa nayo because mukadzi wangu inini anotoziva kuti ndakaburuka ndega akatondimirira ndikatotora nemota ndikaenda kumba. Ndosakaona ndisina kumboita pressure nenyaya iyaya because ini ndine mhuri. Hanza musatochengeta mhuri pamwe pacho mainga kuti mabva ushomo masplita nevana imimi mangotora yenyu but hamuzoendese ku10 hanza makaenda 2 days inge week asokanganisa musati maenda pa10 mabva kuUK. But ndosaka ndakuudza kaini kuti ndosaka usina kundiona ndichitaura kuti hanzi chii kana chii because inini mukadzi wangu anotoziva kuti ndichiburuka ndege ndakanopinda mumota auya kuzonditora nemota yangu inini nemuzukuru wangu ndikapinda mumota ndikaenda kumba. Saka inini ndoita pressure iyi nyaya dzekunyepa dzidzaitudza gadzirira kanyaya dai dzanziri dzechokwadi ndisina kupapa here mwangu wakambonizwa nichita nezvinyaya inini mhuri kamwangu nditori pabhoni nemhuri yangu. Saka inini sina basa nezvese zvanenge achida kuzotaura zvezvi plus nansi muna mapurati but pane imwe nyaya inonishamisa kapana Katarina naColorful wese vatu makawatya mndana muri menekta zvidobi izvi mune muchizviona kupi? Menekta zvidobi zvekutoti imi munotodya vana vese vari handika then at one point motozomborara navo vese mungarara pasi mungarara padenga, you know, like the way yawaiexplaina maitira mafambiro aita zvinhu usadaro kaSparks. Aiwa usadaro iwe udozondirovesere udozondirovesere kurovesarani vanhu vanoda urorwa kava urorwa kava ichinge itaura kuti vatororwa aiwa vana vakauya vakatara vega sada kubvunza imweni kuti mamaitya wese handaumbotya ini ndaing'onwa chete handaumbotya maingowanwa chete madrink 2 minutes but maiwatya wese kamdara vanava maya tumadrinks netumagrosari hapana imboripo. Alright, takazoona maposta Colorful haana kuzomira kuramba achiposta mavideos enyu muri mese mapictures enyu muri mese then takazoona statement makanyora muchiti no zvakutoaffecta 10 zvakuita sei handazvakanyanyowanda zvekutaura pamusoro pevanhu veSparks. Vanhu vaida kutokanganisa upenyu hwangu kulife yangu ona ndinherera waisi ndofanira kuita zvinhu zvekuti inini ndichizochengeta vana vamai vangu masisitrana angu chichi maantis angu vanofanira kuzochengetwa neniona. Saka vanhu vayavaona vanotonga vanonge vatori possessed waona vanoda kutomisa maweeks emaartist wese angorira vanaye wese angoda kungodai vanaye but ameno maartist tikaramba singaonereka toparara. But pana zvamakamboonei kuti vana vari possessed kana kuti makuzozviona izvizvi musisiri muchi because iwe kana uchitaura kuti unoenda kuinterview uchitaura kuti hanzi ini nauyu taidanana nemunhu utira kuita sei autati chibaba ichi chibaba munofanira kuchirespecta aiwa chibaba chepadhembangu chibaba chepadhembangu samdara mundu kuti vana ava mukuti vari possessed saimpa maenda navo muna kuzvionere kuti vana vari possessed manda kuudza vanhu kuti handambotya ndaimwa vanhu aiwa utudzi nyaya dzakadaro madrinks taiona ka mavideos machi pambacho makarova mashotswa makaita sei makahoswa makaiswa mashotswa ameno zvatengoona kuti mavideo editing vanenge vakaedita pambacho muri kumvura
haina ndiende kumvura kupi unaona panenge swimming pool so makaiswa pakati pemakombo nemwana ukatobvunza mantu anokudza dai mantu atombokudza no zvinhu zvine mavhidhiyo zvimbida it's not like zvinhu zvaitika minbox kana kuti chii ndiri kumvura here mudai amene pamba muri paswimming pool so papende pool yanga iri apa papa makagara mwana aripo iwo ndokaya mukundigadzirira ipadheni ngemudai but is there on internet bro adandibuditse sando here mwangu pachene pakadesu kozvewo kutonge udototi ndisvike padheni mota kana yopwanywa mawindo ese ozowana mari yekumatenga chinzi handiri kuona zvautaura kwaSparks akana makuisa mudhani wei manje mudhara mandopiswa nemafuta ndakarara auzizivi ano zviri paindaneti nezvinhu vakudhara kwakuya kani kadzonga kutozoti inime changed person atochinjani dai mantu ari pakudza ndatovhura chechi novhura chechi hazi maskechi vanobhoda bhuka mechi asi makawaisa mukeji ndikadaiva ndokuro yemurestling yekwaeji right but tiri kuda weji ndaboda kufunga but hey andashaya rimwe line shaya rimwe line andashaya line nekuidzi yangotauka line alright saka ndo saka izvi big up Zico oyo Zico asikubatika nazi Zico atijamuka ndikati Zico pakupa kuti kumaZico ndikati Zico vaudze kudatiko oyo one upstairs but ndaimbida saka imimi even zvizvi mabhoira after maposta kuti anozvandisi kuzvida zvakuti ndafekta padheni makaona mwanasikana achisiya here zvekukuposta iposta izvo kana kuti vakaramba chikondeka inini hangu handizovateeri stereki pasocial media ezvine zvanditombozori ari kuposta here kana kuti chii but kwese ndakabloka kwese makabloka izvo zvakudana naplatinum prince Colorful mamazvinzwa here ndo latest iripo izvozvo platinum prince ndobe platinum prince wamuziva ndururani ndobe confuse nomuziva ndambomunzwa asi utombonzwa usongo yake kana vanhu ndambomunzwa because ndururani kuna confused kuna platinum prince platinum prince anomuziva amusati wambonzwa nezvaka anojani anotamba basketball 4 ndiartist anoimba akaimba kuti zvinotora time zvinotora time akanyora imwe kuti ndeipi president ndangoti ndikumhoresei amuzive windi president kana kuti president wedu chai platinum prince wamuketere mandikuatidze mapicture ako mapicture ake naColorful mandikuatidza tiri zvinhu zvekuti zvemakuru anoimba anoimba sanambomunzwa anogara kunoku yarigara muno musoro but angati josa pesa sada kutsvagira ivi hamuna kutonakirwa munhara ende yamaingoitwa ndo yekuti ngoitika yamaite kumbundirwa mapost wachi ndaiitwa ina handiitwe uyu ndiye anonzi platinum prince mbundirana ndiani anonzi platinum prince ndiari kudya mwana mwana anonzi Colorful alright hayi semuresipi semuresipi yamaibikirwa ndo yari kubikirwa aiwana indobikirwa padhemba angu ukaona nchinzi ndabikirwa mune yani kakapenga
akapenga asi zviko zvaitaura kunzi uchengete mukadzi auite sezei aumupe mari auite sezei hanana foni is it true kana kuti ma-allegations anenge achingotaurwa kune vanhu vanenge vachingo dai singachengete mukadzi ndina here amene pamwe kugarira mwana agarira vana munoona ungani muda unganzogara mwana here bandiri ndi mwana mudiki kai ndimakore mangani mbiri ndozati uri mwana mudiki ndone 99 auri mudiki utori ama-2k utori ama-2k because vanosoro pa-97 zvikwira kuenda vana ama-2k avana iva alright asi zvese bowandi aiwa bo hai nditone mhuri yangu and I love my family and andofunga kuti pamwe ndichachinja nyange zvikazonzi ndasvika level ripi zvaneni ngori izvozvo kwaari ndo zvanengori alright dzimwe mbururwa dzese idzidzi miraona hangu ndikuti musamusheufhi pavanhu mbururwa dzese musheufhi mune saizi yadzo musheufhi alright saka mudhara I think nda kundiziva kuti zvone okudzokera paclash mbijana saka mwana ngana hamusi kumuda next round here second round here aiwa nyama idzipwere ndinotama vanakona ngana aidzipwere ndotama saka makanzi mimuklasha nemunhu munoklasha nani muzimbabwe muno wamunoona kuti ano ndo level yenyememere kuti munoklasha andifunga ndichaklasha why but iculture yedu hanzo culture yedu ndeyekuti somehow tunoita masting toita sei vamwe ngavamboklashawo alright ngavamboklashawo vamwe tomboonawo taklasha vanhu pepe zvakatobhejwa tikatotora zvakabhejwa zvacho saka panopa kuti isu tichazoda kumbofarira pasina chinhu ozoda kufara kuti hanzi ndakahwina kana ndakatya munhu pasina chinhu wese pasina mota but pane mota makadyiwa pasina mota makutanga kudotarisa 4 alright aiwa bo mudhara apa zvatada kuita manje tada timboriwe ngoma timbonzwe zvaminazvo musherefu tibva tavharisa lego zingavake tibva tibai timbogadziriwo maiki yapo miki vanogadziriwo kamaiki ya paitachiwa yangu yebasa yama ndipera kudai sana kuba isina sikuplaya ke ndakanzi ndotipindele sikuplaya maganse kudakmaoksa ainenda bosa kudakmaoksa ainenda bosa takutinengenauya ananamubanda vangu spaksi vanga vangu wedzera mamaksi bunza maiti daksi ine song ndiyabhalanza manje from top yasabe yasabe tengenagana naka ikozino apana naka vaida kundidakataka vaikozino sanakakaka ndabva ndamubata zangu spaksi aiwa tambai maklaksi bunza edi maiti daksi aiwa tatoma foxi ngoma zvese kuredi foxi tatombomisa majoksi apana zvechicken poxi ndengenauya aiwa iko zvinova musherufu vakungoona pana chati bufu aiwa tatopa rufu takuda kuvapa prufu apana achati bufu aiwambida ndimofu vakunofira mafufu ekuti nengenauya inenyika pavainawo kuti ndikobata shaya vakangaona ngoma dzangu dzakunaya nakarira ngoma ndizikuba yaseve pulo Mr.
feel one place again. Mazamoto Bauze bus gaga, bauze bus gaga. Why would I say Bauze Davana mumechanye masoksi Apana musimbisa spaksi Botsunda kuchoda klaksi Unza edi uya mighty daxi Ai wapinda muredi foxy Bonongo na tato mafoxy Manyango mamira ima joksi Unongo ona ninika nanda uya Wakshika pak parara Mango machingo kanda makpak mangara Awasko ziwa kutinda kutandara Iko zino panda swika weze waktofara Anatinda matamvura Wakangona staira raktondura Gabata shamu kutakuvamura Monongona apana tawadzimura Nekutika Ilile andu skutangika Na kuita unge makanika Pese pandango shika ngoma ndika kanika Monongona olopanika Dekati Wakunge mpurisa pakrawa Vajegatawa Aiwa funza ikakala Arikuza kuti inini no shava Favaida kundisunga negavi Wakangona zamunda kutaga usavi French, manya unofunza muravi Hanokudza, kana ndakudama pana zigo Ndabudira mumazigo Ndavanda shipiga shimudara zigo Waitongo kaya kuti inandiko Dinengena uya ndapiga mdara zigo Katova bora mumazigo Manya unofunza kanatiko Aiwa wachitiza padepiko Nakangena uya pafio Ngoma zarira kuredio Wakunofarira yangu nziyo Bakuda kunoshuta video Reivu ya kunofura uya masterio Ndiyati Ndavanango zembera pacheya Bauzi mambo mira kundinyeya Staira dakunge Tony Blair Bauzi Noa shuna feya Darova amiri ini ndakwenda miri Bauzi ndakuva bakunge miri piri Aiwa kumandora ngufuti diri zaka bauzi One more time. Also them One more time. No problem. But one I know. Man to man balance. Man to man. Pandaka tango ngoma zangu 23 Akangona ndavasiya vari free Tsanga zangu rebonge mugantri Parokotozisiva kuita ndisi free Iko zvinonda kuita kuti wazunza Unongona ndasakura ndazunza Babalula manya unovunza winza Anokudza chingoma changu ndapinza Vari kuti hariri kubvinza Kunyaya kwavo vari kubvunza Mabebi ari kuzunza Mapaunzi kana maranzi Mazimba kana mabonzi Mauzei kana mafanzi Kana ndakumanya danzi Vakandipa chanzi Aiwa ndatone balansi Chinofunza kana manto balansi Anokuudza ndakasvika pamzanzi Nimbida wacho nakujinja danzi Shura, ndabva mapika Unongona bida wacho apika Big mad big saka vakutila liga Vatora mugomo wemangoma vavatsiga Aiwa style swaga Manya unovunza kana kwaga Aiwa ndaipa kuraga Marikudonza tambo yemasaga Mauto enyu asibadi Mauto enyu amwaskadi Mauto enyu amwaskadi Mauto enyu amwaskadi Aiwa akzedzereka Rowa nemepa pepereka Ya paprika Timaza kana South Africa Nina alkaline kujamaika Kuti vasabaika Hanenge atosvika mbida vari kumodhela Musoro vari kugara vakaiswa mabhela Vakungozima kuti ngoma dzangu ndashela Paiko zvino mbiri kunge Mandela Moses Ox kunge Badela Chimbomirai kundiskela Kana ndamanya akapela Top top kunge Amburela Tuzimafaiti kumbovashela Funza Natasha kana Bela Samka magayan kuvaila Varkungauna nkungodila Adida naikpasara fila Saka ushinguna vavavawila Kunge magaya ndavanaila Vadonitsa futika nisipila Varkungauna zvandinoita Ndinimbina wacho nange nosvika ndikatipafia Aiwa kana kuredio Dina sparks zvangu takushuta video Unongona ndakudiva miriyo
lakukandirwa mamiliyoni. Mawan. Yaseme. Abana chipo achigezwe sesipo. Yeah, man. Chipo mawan. Tobena kustage ndimandiro. Big Sparks. Fo. Zigo. Oyo. Yaseme. Baina kuni waura. Ande chose zerbene kutaura. Baina kuni saura makaura. Mubora majondini no waura. Baisha wira kuni shaure madauni. Tekati yasemare vakan pakrauni. Iko zinona kuneza pataundi. Do manyana mununa mujiraundi. Kana wakada kunoti. Vakandibatira poti. Dongo bata yangu waputi. Tosangana pakati. Pulo. Big Chippers promotion. One Zigo, one Sparks again, Manto one balance. Waila wuni waura. And the chances are many good taura. Waila wuni saura makaura. Mubora majondini no waura. Waisha wira wuni shaure madauni. Dekati yasimari vakan pakrauni. Iko zinuna kuneza pataundi. Do manyana wanona mujiraundi. Kana wakada kunoti. Akandibatira poti. Dongo bata yangu waputi. Tosangana pakati. Hapana sekuti wati, avanza mabrati kupira masikati. Eneni changu ngoma kungo potsera, kana vaka kwanza, wachangu ndidzosera. Asirika watangira, unochiva bakira, tuonda ndizajonza ndino panda wakandira, saka ndati bwe. Aunyari, nona kumantuka, amechu chingo puka, iwewe ndati bwe. Aunyari, marwano ndiwona, eshuma nangopona, asika ndati bwe. Aunyari, nona kumantuka, amechu chingo puka, iwewe ndati bwe. Aunyari, marwano ndiwona, eshuma nangopona. Kana mukada kunonditsvaga kuri kuNigeria mukanoda, kuntsvaga kuri kuLiberia mukanoda, kuntsvaga kuri kuPretoria. Ndikudiwa nemadzimai futi eBeria kungoti mimba, haibene gosoro. Twanga varwadziwa ndina King Solo. Paya ndambopotsera katop olo, iko zvino vari kutamba iri ndombolo. Narabwa, ipapo ngoma dzichikandwa, unoona kuti pari kushandwa kunza simbwe kwamutandwa. Hanoti pane kwakayendwa, pese pandasvika ndichitendwa, ndikati cho. Vamwe vari muprizeni, asi vari kuvanza tomasizeni. Ndavaona kudambudza tomakwesheni, oya paservice station. Paya pandopaka bhima kana kuimhanyisa unongoona ndikuvapengesa. Hapana pavachanditisa ndiri kutengesa ndisi kutengesa. Unongoona kunge gaspi, vese ndiri kuvanhongesa Ndimbi ndakauya akatobuka zvekutongeswa ndisi kutongeswa. Paiko zvino moto wambida futi wabvira, pakunge zvimoko zviyaka zviri kutizira. Pakuona ngoma dzangu futa ndisi kudzidzira, ndakutoita kunge ndiri kufinhura. Pindura vauya vakandipindura, saka vari kutoona kuti ndini ndakutovasabhura nekuti ndini nda. One more time. Tafadhali head one more time. Ngate sangane kugomba. Dekati kugomba 2025. My baby pinde imurove jaivi. Adeka ndisevaivi. Karala udza ndenge ndasvika zvangu naspaksi. Aiwanda kutopula ari masoksi. Vadze zvimangoma zvangu apana majoksi. Apana kunyara kunge chimudhara noksi. Karala udza ndikati ziko. Aiwanda bikatiko. Nyangwerere bhora futi mumaziko. Ndabva ndamubikatiko. Unongoona kana ndauya. Mangoma avo ndava pari patebhuru. Aiko zvino futi ndatotora menduru. Ndakuita kutobvira kunopfura kenduru. Chibvunza jamasta uya mabhanduru. Nditori sauro chigunduru. Anangosvika vari kurira futi mururu. Chivabvunza kana yepururu. Anokonza kuti ndenge ndauya. Ndakuvabata ndovasiya varipo pataiti. Ndakarova brown andina white. Unongoona futi ndiri wa all might. Ngoma ndogona kurova all night. Kana mafight ndinorova all fights. Nongoona valuza isaite. Ndakutarisa pari bite. Ndabva ndakuona kuti shit. Ndikuvaketa. Oh, this Sparks ndakapeta. Muswe wangu vesa chindi andareta. Havasi kuziva mari yangu chanogeta. Ndauya ndinenge nchivapeta. Oh, this Sparks futi nchivaketa. Paiko zvino vese vari kuyeta. Havasi kuziva kuti ndavarova futi nini ndauya. Ndikangoti one boots, one flag, one header. Kunge mabhebi ndavakanda pamubhedha. Ndakuita kusvika ndokunzira nyoda. Chivaudza paiko. Bombo clutch.
ndine mudzimu wangu nondigara kana ndasvika ndenge mudhara bhima benzi navhara chivaudza kuti ndini ndazvivhara vajaira kuda kunditsara rimudenga ndakuramba zvekumhara chivaudza vanestera rakudhara kumapurisa vachanomhang'ara mauto enyu amwaskati mauto enyu hasi bhati mauto enyu ari pagedhi amenoda maputisira grinedi mauto enyu amwaskati mauto enyu hasi bhati mauto enyu ari pagedhi ndakaonaka akakadya mfenje ndakukasiya kanembonje ndakukarima sanikadonje ndotaura manje tikarovesa mota tunobuda kumagunje ndobva ndakati gara pabhema mbanje asvika kuchisumbanje takuza kuti bedama Boys! Guys, Zim dance up to the road. Zim dance up to the road, guys. Nandaki was wrong with us. Don't forget to subscribe, like, and share. With that, we are to be able to submit.